Iyezvizvi mutore mavhu. Iwe wakatogara zvako. Simuka apa. Ndomiyedzo kana usimbe waka. Tutire tutire mavhu mubhaketi muchinoisa uko. Majera kudya mahara sireki. Mungoda izvozvo here? Stay fast, stay fast. Hamuna nda kuchikoro ndotokubata ndotokuwanikidzira ipapa. Man, hanzi kudiko kuita muhlabvuro hembe kudai? Ah, bhuti, papa sipo. Ah, Taiwacha nei hembe dzacho Aiwa, aiwa, aiwa. Unoziva kuti vanhu vafanira kuzosvibisa hembe dziwande kudai dzizare imba yese kudai. Mamusirikadi kuti titumirewo sipo zvayo. Anyway, sopo yapo maimfa kuwacha but vanhu vakudhara vaimira mira zvirovadura zvai zvaiwacha hembe. Waona hembe dzatopera pasina ana hembe. Zvino mukaunganidza hembe kudai Hino isusu tingazvigona hameno zvamuchirunzi. chirovadura. Tingazvigona. Hauzotochiziva kuti chonzi chii. Hatichizivi saka kura manje. Ah, chinongoti mabhoni. Kwidzi unongobata bata bhutsu hanzi kudii? Ah, but glass shop yenyu iya yangopera ndinochitengesa. Uda kutengesa mushopo? Ichokwadi ichocho mai matogona bhuti. Yopane, uda kutengesa mushopo? Eh. Andobhuruka zve. Tasaiona bhutsu yari Aiwa, Ndikupfeka. chinoitika ndechekuti vapfana chero kuvatengera zvinyowani. Izvozvi zvingopa bhutsu nyowani. Anogurirana muzvidhamu, haatombozivi kuti bhutsu inoda kuchengetedzwa. Kumupinza mushopu uyu. Ii bhuti yagara ii. Yakakowe bhutsu iyo. Aiwa, wakapedza musikanzwa here? Ah, musikanzwa yeko glass ndizvo munongotaura. Aiwa, aiwa, but hainetsi. Unoziva kuti pashopu apa kuitira upenyu hwedu tirarame zvakanaka. But mai kuti ndikupinza mushopu hazviiti. Chimira one ndoda kuvhura hombe. Ndoda kuvhura hombe mufana. Unavhura hombe Eh, chii? Aiwa, ndoda kutovhura hombe. Ukangoti hombe tingawisisa. Aiwa, dzimwe zvinhu mozongoona zvaitika. Kwai dzimwe nzendo taurai madzoka, mozoona zvaitika. Chirega one pamunhu andoda kumbobata. Zvondoda izvozvo zvona munotoshanda tozvenyu zvekujera kugara. Ah, vanhu vepi? Uimbobata bude. Hello. Chipedi makadiwa. Yola yola, ndiwe here wandakaona paFacebook? Ya man, ndaiti pamwe ndarasika nhamba ka boss unotaura nemunhu asiri. Zuze zuze, haa ndakadzoka ndakadzoka ndaimborusa taita ndiri kuSouth Africa paya. Ndakadzoka nda ndiri kuto pagoko akomana pagoko. Kosha. Ndakati tionane todiko. Hey. Ah, ngatiite plan, ngatiite plan. Ora, ozve wakati uri kumhondoro, mai kuti ubve kumhondoro uchiuya kuno, taida tiite plan toona pakati pakadoma. Kune bhendi ririko saka haa mafaro anenge ariko shamwari. Eh, pana ndafunga kuti ndiye natsano vako. Eh, hanzvadzi yangu. Eh, ndiye anonyatsofaisa zvinhu manje haa zvekuti tinenge tichitonakirwa kana tori naye manje. Ah, alright baby, aiwa haisi haisi problem. Iyo aiwa ndogadzirisa anoziva kuti madhiri bho. Apa hatisingoti tsano havazoti disturb here. Boss unoziva kuti pana tsano unotadza kufara zvakanyanya. Ah, sha chero uchiti kwai munhu anonwa doro sha. Munhu anotozoswera akuti disturb takutoshaya mukana wekuti fare. Ah, anyway baby, iwoka zvawa ngatichingoronga tito tisangane. Sanga tongosangana pachi weekend papa Saturday papa ndwaiziva. Aiwa, bo baby. Vana vaYola, makamboita agriculture imi? Sekuru variko? Ndikupuya gati. Makamboita agriculture imi? Ah. Hey. Iwe ucha ukafuratira muruwa wacho wobva wotsika unoti zvofamba sei? Sheuta une pamuromo. Wamuka sei nhasi? Saka kuchikoro mukaka usiri kuchikoro hamutouyi kumba kwasekuru. Alright, apo muri kudzora masheruti. Naiwe Yola iwe. Kana uchiti vana vaite building kudai pa in the ningi uri kuda kuti zvidiwe. Ndoda kuti muriwo tiye muriwo wakakura ka tisatenga zvemuriwo. Eh muriwo hautengwi zve urozviwa. Muriwo hautotengwi kana uri munhu ane vana vakadai. Ndosaka Uyu ndakanditenga uyu ndiye joka. Geography. Eh ndiye. Haya bhuti vangu chirungu munochida. Ah, I'm not sasika mukaenda kadzidza chikoro chadiwa. Handoziva makadzidza cheusiku. Eh, This is joker. You know? This is joker man. Chakanasa vana vangu imi. Ndatowana timu rese rakaungana kanhasi ne Vana vangu ndakavadzidzisa chirungu zvakanaka chaba kuvadzidzisa ichi ah. Iye uyu wauri kuponda nechikafu iko. Akafuza mai vake. Ndiye uchata put king. Akatotodza mai vake. Put king chaiyo kuti baba with the ningiri ancestor food. Chikafu chedu chechivanhu. No. Ndo ancestor food ya. Eh, ka chikafu chechivanhu kamangai. Ah, vanangu, toendai kufa munozorora neshamwari dzako. Endai. Mungaurawa nechirungu. Ndamozorora mumwe tea. Mai venyu vangabika here kumba? Hayi, pano pari kubva basa. kurida here basa kuti ndichipfumburira uko aiwa Eh, semunhu ada kumwa tii. Pomira izvozvo tii unoida asi pane zvimwe zvikuru pomira izvozvo mani. Pane chii? Pane nyaya hombe. Ah, ina handimudi orozwe kana ndisati ndashanda. Kune mafizhongo. Hmm? Kune mafizhongo zve. Ndiona rogo. Ah, rogwa kupi kwere? Ndiona Ndine rogo. umwe mukoto wangu wandawana. Hmm? Ndine mukoto wangu wandawana. Mukoto Eh. weshuga. Aha, shamwari ndabata mbinga. Huh? Mbinga. Yarara padeni pako. Haina kuvatapo zvewe aiwe kune kwandakasangana nayo. Saka yati mangwana tisangane kuKadoma kubhendi. Iyo nyaya yekuti unoenda woga kuno kunobahwa zvakanaka. Ai. Saka idzo hanzvadzi dzako tobati gwepi. Ndozvo ndati zvona handitobakwa tose. Zvakanaka. Ah, ndosvika kuya kuya ndogariswa pashi pebhawa muri mukati mebhawa moga. Aiwa topinda tose pese pandiri ndinewe mwana wamai vangu. Patapinda tiri tose. Ah, vanhu vemhondoro vanenge vanenge varimo mukadoma. Tete kapinda. Saka urani neni unoenda kune kune ma ma manenge mapeni peni ma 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 mafidhlongo ari kuitwa. Zvose tinenge tichidya zvamunoda doro ramunoda. Saka anotibhadharira aripo here? Aripo zvandikuudza ti mbinga shi. Mbinga. Ah, to tete tiri saka totakura chi? Totakura mbudzi Chei? yekunogocha ri. Mbudzi yeiko zvese zvinenge zviriko ikoko. Chako kungopfeka zvakanaka naka. Kumasara totakura makabhichi. Makabhichi yeiko zvese zvinenge zviriko makabhichi tozonzi tiri mabharanzi tikatakura makabhichi nehanzvadzi. Hatiwitira mwana wevanhu asi asazonyanya kumuita cost ka. Aiwa auya Tozorwa mwana wane tozorwa mwana wane cost ka. Uya nemari manje. Hmm. Ha, hapana need. Satoona ndisina hembe. Tinotonda takashama. Pinda ndisina hembe. Mbudzi yedu mbinga ka. Ati kana tisina hembe tavaroyi here naye. Aiwa vaso vari vega vanofamba vasina kushama. Saka Vanhu vari pavo- kuvinga mbinga mufamba kuinda wavo muchiratidza kuti hazvina kutimirira chi. Hazvina kutimirira bho. Aiwa toenda takapfekawo zvakanaka naka because ndinozikamwawo ndiri munhu akanaka. Hai ndotongoenda ndakadai. Makadai here hanzvadzi? Eh kuitira kauri kusirwa doro. Ukaenda kusvika uchiratidza kuti unozviwana wana. Aiwa toenda mangwana. Iya mangwana tete takatoenda mangwana. Haisi kana problem. Unoziva kuti kana une bhabhara ziso mvura inopedzisira yatova netest. Because unenge uchingofila kuti Katsano ndopamuri. Hmm? Ndopamuri. Kaza musi undiona. Kubuda panze madii zve Handikudzingwa handikudzingwa izvi kwaedza to masikati makabhadhara. Tachimitu above. Ah, hamungatadzi kudzingwa. Chimira zvakanaka, chimira zvakanaka. Hamungatadzi kudzingwa tsano. Pamunobva maita kunge matomwa delta yeshe kudaro. Apa ndakutokavhira nemvura kabhabhara Ai. Budisai kamari kano ndo. Mari? Mari? Parongoda tsano kuti mungoburisa mamwe mari emaburo kapa. Aiwa. Hatingazorambi chingorova maburo. Ah, tsano handina mari ndichabudisa. Handina kana mufaro, handisana mbofare. Kuenda. Ah, tsano. Mungandiitira madhiri undiigira jegama izvi. Izamo. Motaura sisi wangu nesuper dwarf. Ah, chisuper dwarf tsano. Ah, tsano. Unoti apo tavata kuma 3. Tavata kuma 3 woti Ah, zuro taifara. Aiwa. Zuro. Ah, tsano. We happiness nezuro apa. Handina handina mari andichabudisa bho ndinoona kunge ndingatoita loss. Ha? Eh. Ichirega kubudisa machingoti yekudzokera pedu pamhondo Tsano, nemu. ini ndatova nedzimwe pfungwa izvizvi. Iwa mutaurika imi kuti wehe jega hama super dwarf ka. Tsano, tsano. Muchitinyima mari yedu. Kezvo ndakurowa bhabhara Senyu kana kutombozama kuda kushandura havashanduki kana kutobhabhadzira kudai kudzima magetsi kutonhora kuti mo aiwa aiwa tsano Saka uroti isusu ndipindire panyaya kuti sisi wangu inini vari kudzima usiku. inini mai apa apa Saka urati sisi wangu chidzima usiku inini mai. aiwa tsano kundozviripo Handozva urati sisi wangu chidzima usiku inini. Ah, Wada apa. ndiwe ndikupidigu ndikubatire sisi wangu makumbo. mari awa Anodzingwa. ramone zvinhu akatodhakwa Wamutswa? Ah, manje vanhu panochipara pa. Ah, wandimutsa u. Yosviti. apa asi kana kutombokwanisa kumira zvake Usaona kuti amirisiwe nani. Ototidzana ndimi Ndakamira. Ah, ah, tsano tsano amuroti tsano ilosese mose muna ndibude mari papa Oh, oh, oh. Ah, budisa mari tauda kudzokera madam. Ye madam yatano. Koti sataenda kamboti titengerawo hwani otu. Aiwa, aiwa, Ndakurwa ah, bhabhara ah, handina handina kana chandichabudisa Torwa bhabhara ndotodzimura. indopesa izvo zvasara izvo handanyandabudisa handanyandabudisa Saka yarida kuti aritaura kuti kwabhebhi raida kuti ndiuye ndizokuvhura makumbo inini. Mirai tsano. Anoda kuti ndiuye ndizomubatsira kudaiso makumbo kuti ndimupidigure makumbo kudai. Mukatosara zvenyu muchitoita noise. Zvakaitika kupi iwe wakamboita sei? Aiwa. Angaida kuti ini ndiuye ndimubetsera kumutsa sisi kuti muka udanani. Haisiriyo nyaya tingatopedza nguva tsano. Watidanani. Izvozvo izvi ndine shopu yandakavhura. Iwe sisi kutaura twakativiga kuti mupampam chikuramba kubudisa mari. Ah, ngatipe mari yekudzokera. Aiwa, aiwa, aiwa. Tipe mari yekudzokeresa. Ah, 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 tsano ngatiwirirane. Wati? Ko mari? Ko mari yekuenda? Aiwa, mari handichabudi. Pinda. Aiwa, mari Ah, yemabasa. mai tokusungisa. Aiwa. Tokusungisa kuti anonzi human traffic yauda kutiita Atina kuti traffic. Human traffic. Yakutibvisa kumhondo, Aiwa, uda kuzoti inini- haijeka inini pana. chirega nditi madhiri. Boss, Tipe ndada mari yekuenda Aiwa, kuti- mari asibudisa. Ah, chama tipe mari yekuenda Ndada kunenge. kutonohodha. Hausi kuda nemari here? Hatingobudisa mari. Kana Sautena usingadi netsoka. kutipa mari, Aiwa, aiwa. ngatitumire rusero gwambuya vake kuti takure kuti dzosera Tiende. patapa. Ah, ah, iyo zvamakutaura zvakatodhakwa. Indirega ndine. Iwe ndiwe wakatodhakwa, tipe mari, hakuna Tsano, tipe tsano, mari, hapana tsano. zvokuti tipe mari, Ah, tipe mari. Ini manje ka, Eh, makubhadhara ne, tota kudira kudira- kumandiita. tota kudira doro, hatikubhadhari. Tipe mari, hauti nemari kwachaka tisina mari. Iwe chama tipe mari iwe. Na- au- tipe toro, tipe mari. Awavatani. Choro chakadhakwa doko doro ropera.